Action. Action. Like me. Otondiudza mashoko iwanotapira nhasi magi kubvira kare ndichikuda chisikana pandinokupimba you don't say so kubvira kare ndichiti I love you So right now pretend ungakunzwa ma voices kutsvaga kuti ari kubva nekuti. Mira haiti hazvangofanana kuita kune sound. Kutesa mudenga kutsvaga kuti vaibva mudenga voice racho kutesa kwawabva mumuti. Ndichamba tesa mudenga macheza mudenga ambao tesa imumbozi kuona vision ya district chimbari mudenga. Shamisika ngori kumuona ushamisika ari mudenga. Mudzi zvakawamudza kamuzi. Mudzi. Madirector kamakanganwa kamunhu iyi. Mufamba 2 steps. Overdraw hati mhepo. Serious. Ubvo wakatora kahati kedu. Ukapfekera muchest mako. Ubvo utangwaidzura. Ubvo wapa baby. Ubvo wamupa. Ubvo vaibata ntumaoko kuti ndaichengetedza moyo wako. Ubvo wapfekera pane moyo wake. Ubvo wamutarisa maziso. Ubvo topera kadaro vitashi. Mauda nani? Personally. Hapa nzokoroza. Mareve nzokoroza futi. Aiwa. Akawandisa mdara aperi. Nafanya mchumba yeye. Sio kumberi man. Same format but you need to format face to face. Na kumela panaenda huko. Nani ngaenda huko. Kana bench kwa sema shoulder space man. Ndio huko. Sio kupesana. Hizo na mtu mwenda futi yeye. Kupesana. Mombe manje Ines azikubuda. Takati pashoot nhasi. Chatombo. Mchini wako sinano. Mawani First Kings wazia. Mchini wako sinano. Tiri kupi? Ukamba ublowa. Mawani. Zvitanga chiro manamba zvakaipanzi ndiudziwo. Ona so tirura chini. Ya tiri ku Mozambique waizia. Kwakaitikira cyclone waona saka kurangodigirina. Saka uziye kwando kunobuda ma video jazz waizia. Langzaidi erestika kumashure uko. Cameraman ari kuziya basa rake ndiye akatowana zvichikise ka place kana akaruona. Blazi motokari anonzi Ultra X vanenge vari pano nhasi. Ultra X aripo. Vanenge vari pa moti ndevapi kuti ngozati varipo pano nhasi sasa moti ndevapi. Saka tiriko ku place erura. Ndiko